sure connection. Pakala, Nemwea Mutene, Nesimara Mwea Mutene, Mafika E. Mwela Mutubasa, Idea Jesse, Mwela Mutapano, Manuatula Zochinga Mizana, Newakatuma. Pano Farakuane, Shirazo, Mwea Mutene. Manuatuana Shizamu. Manuatuanu Twa. Mamwe Angona Chisobes, Chamus, this Obanaras. Mafika E. Tiene
akati oyishe kureva omega ishe mwafrika ere akabatwa nekudumbi wakukuru kunonifungisa chizaro chemuna 1954 pakanzi akabva padzaro babatizwa rwaeri yasimuka akasimuka akadumbirwa vari vashoma mwafrika ere madumbirwa anga akaitwa pakona ishe jesu kutanga ari munyama iyi yezvivi achiona Jesus the best of heaven the holy one of Israel mwafrika ere zvino haisi basa rekutanganaro iyi iri basa dera jesu mwafrika ere isiri pationa vapostori vajesu pakurambwa muna 1934 pasina
Amen. Of God. Amen. Great shall be the prosperity of your sons. Rugare wana wako kuchava mkuru. Doku taura kweshoko na mwari kuna matusarema. Mafrika e. Amen. Rugare wana wako kuchava mkuru. Doku wana lindiswa. Mungu ya haka puwa wakati mwa. Mafrika e. Amen. Akauya, Jema Morukani. Amen. Akauya kupiku. Amen. Akauya mu Afrika. Kuma zane kupeze sera. Amen. Afrika ya. Amen. Jema Morukani. Amen. Jekuti wa mwakanda wa sikawana. Mamu wakanda wa zara, shalo, watu. Mamu wakanda wa zira. Mambo. Asine mabasa. Asine uya kuna cheso. Waka sunugua. Wewa rewa nemeza. Echi pero ama futsalo. Maria, Mafrika,
zvino Maria nekudaro akaropafadzwa nekuda kwaizvozvo nekuti akanga aina ishe wamazishe mafika here. Amen. Saka yaisava greeting yepanyama asi zvaiva zvomumweya mafika here. Amen. Saka ndati nesuwo ngatirei mumweya tiri kusangana nenhume yamwari ichibva mumishe mafika here. Spiritual connection zvinhu zvizhinji zvichinje muupenyu hwavanhu mafika here. Menemene upere pakati pedu tive vanhu vamwari chaivo chaivo nekuti zvi rakati hona vaapostora vajesu kureva kuti hatisi venyika tiri vamwari tiri vajesu mafika here. Zvino uyo anoti anogara maari anofanira kufamba sezvaakafamba jesu wacho mafika here. Jesu akati garai mandiri neni mamuri sedavi risingagone kubereka zvibereko roga kana risingagare mumuzambiringa ini ndiri muzambiringa imi muri matayo uyo unogara mandiri neni maari ndiye anobereka zvibereko zvakawanda mafika here. Zvino jesu nokuti kunze kwangu hamugone kuita chinhu zvanzi kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri kumbirai zvamunoda muchazviitirwa mafika here. Chinhu chipi nechipi chamuchakumbira kuna baba muzita rangu baba chachita kuti akudzwe mwanakomana mwafrica here. Nekuti kuzara kwose kuno kuri pana jesu kristu. Amen. Yeah.
nekuti ndozvakataurirwa wakatumwa. Atambudzika pamusoro pavanhu, atambudzika pamusoro peruponeso rwavanhu, kuti chiko chingaitwe. Zvanzi hakuna chimwe chingaitwe kunzwa nokuita ndogeti padenga muafrica yeyo. Faith and obedience ndo maprinciples maviri ari muchechi ravapostori vaafrica muafrica yeyo. Kuti vanhu kana vada kuva vakristu vova vakristu vechokwadi, votevera Jesu nemwoyo yavo yose, voita double self denial, vozviramba kakapetwa muafrica yeyo. Nekuti nhaka dzigarwe mbiri kuwana chimwe kurasa chimwe muafrica yeyo. Ada mwari womuda nemwoyo wako wose nepfungwa dzako dzose nesimba rako rose, wogara uri mudouble meditation uchizvipa kakapetwa muafrica yeyo. Sezvandinoona parume nguva nenguva, ano munhu wamwari muranda wakristu Jesu muafrica yeyo, anozvipa kuna Jesu nemwoyo wake wose, chero mukutumwa ukavereka mupati 2 hanzi ndakanga ndiri pamapako amwari pamakomo amwari kumabuda zuva ndichitsvaka ishe Jesu ndichimuda zvikuru muafrica yeyo, ndichimuda idza kureva kuti mwari uyu tinofanira kumutsvaka nenguva dzose. Zvanzi tinokutsvaka nenguva dzose, ngoni dzako dzakunda muidzi, unoziva kunditungamira parima pachena garanyeni muafrica yeyo. Mwari ndiye anotivhenekera. Zvanzi vakaropafadzwa vanhu vanoziva inzwi remufaro vanofamba Jehovha muchiedza chechiso chenyu. Vanhu ivava vakaropafadzwa muafrica yeyo. Zvaita seiko kwandiri kuti ndamutswa namai vashe vangu? Nokuti tarira, inzwi rokukwazisa kwako rekati richisvika munzeve dzangu, mwana akakwakuka nemufaro mudumbu rangu. Kwazvo akupatestimoni, akupupura zvaitika paari muafrica yeyo. Akaona vanhu vachipuwa nguva yekupupurira mwari vataure maexperiences zviri kuitika mavari muupenyu hwavo muafrica yeyo. Nekuti hatingataure zvajesu parungano rwamajuta, asi tinotaura zvaari kuita mudzimbabwe kumazuva mekupedzisira murecreation of africa, zvaari kuita muvanhu pakati pedu muafrica yeyo. Picture yevakatumwa inonyemwerera, kuti picture yevakatumwa inosimudza ruoko ichiteurira munhu muafrica yeyo. Ndo zvinoshamisa, ndo mamysteries ari kuitika muafrica yeyo. Blessed thou art, O Lord, for mysterious are the ways of thy salvation. Makaropafadzwa imi mwari, nekuti nzira dzenyu dzamunoponesa nadzo dzakavanzika muafrica yeyo. Kuna anotenda zvinhu zvakawanda zviri kuitika muafrica yeyo. Mwari uyu haasi kure, asi ari pedyo pedyo muafrica yeyo. Hanzi newakatumwa ndakamuburutsa nekutenda musi wa 17 February 1956 akakandwa muno senombo, akanzi tarira ndinokanda musayoni, ibwe rekona rakashanangurwa rinokosha, nonotenda kwaari anganyadziswe muafrica yeyo. Mugamuchire nekutenda, muburutse nekutenda, anouya pauri muafrica yeyo. Zeibati mununuri wasvikazve, mununuri tambudzwazve, anenge akungoramba achingosvika uye achingonzwika muafrica yeyo. Rapatai kuti mununuri wasvikazve, mununuri tamunzwazve muafrica yeyo. Voita kunge kuvhaira kune vakaponiswa, kune vanaye, voita sevanovhaira sari mwari vakazaya neumwari muafrica yeyo. Dambudziko rikatova kune vasingazvipire, kune vasina hanya neruponeso rwavo, vasina hanya nemuponesi wavo muafrica yeyo. Ndiye murume watinobisira heti, ndiye murume watino pisira tai nebhutsu muafrica yeyo. Jesu mwana wamwari akakwaziswa naJohani eteni embryonic stage, achiri ni embryo muafrica yeyo. Sezvatiri kuona Johani achisaluta ishe muafrica yeyo, mwana akakwakuka aisaluta Jesu muafrica yeyo. Ndoona wai pabaptism paakauya amuona Jesu achibva ari nechekuroko muafrica yeyo, akazadzwa nemamuchena akati tarirai gwara ramwari rinouya kuzobisa chivi chenyika muafrica yeyo. Akaramba kuda kumubhabhatidza nekuti aimuziva vachiri mudumbu muafrica yeyo. Akamuziviswa namweya mutsvene kare vachiri munhumbu dzemadzimai avo muafrica yeyo.
akaropa fadzwa iye mukadzi wakatenda nokuti zvakataurwa nashe kwaari zvichaitika hakwazvo maafrica ye zvinotodawo kutenda maria akatoropa fadzwa nekuda kwekutenda kwaakaita zvaakaudzwa negrosi gabriel nezvekubereka kwachoita ishe jesu muafrica ye saka nekuda kwaizvozvo akaropa fadzwa maria nekuti akatenda nekuti zvinhu izvozvo zvichaitika muafrica ye akaropa fadzwa zvoakatumwa nekuti akatenda kutumwa muafrica ye zvitume henyu kana kungava kuda kwenyu mwari kuvanhu venyu muafrica kutanga tevere pasi rose zvino tinotenda akaropa fadzwa nekugamuchira kutumwa muafrica ye akaropa fadzwa blessed man saka akaitwa mukuru wamadzimambo apasi zvanzi ndichakuita dangwe rangu mukuru wamadzimambo apasi zvino madzimambo makuru epasi erussia neamerica akamuteerera akanzwa izwi rake musi wa 22 june 1984 muafrica ye ainzi masuper powers akanzwa izwi raarinold muafrica ye muchirumbidza mwari muchirumbidza mwari okusingaperi muafrica ye zvino tabva mubhaibheri tava kuvhara nebhuku yekutumwa